Aiwa, muri yeZimbabwe pane mashoko anoshamisa anovhundutsa ayakataurwa neSadc. Aiwa, nauzobuda muzara nhasi ndokuvhura hombe cheke nokuti Sadc yazonyasa kuclaima kuti mnangagwa haaziriye president wemuZimbabwe. For the meantime muZimbabwe hamuna kana president. Aiwa, aya mashoko avhundutsa. Muri yeZimbabwe satapinda munyaya iri ndopanda kuti tibva like subscribe utina on the bell icon rambotsvana maupdates anokupa pane paZim News Live ndokuita zvese zvimahara. Saka muri yeZimbabwe tinoona kuti munewspaper reAfrica Beauty or Ruined, newspaper remuAfrica rinouya richinyora richiti a Zimbabwean court to proclaim dates for fresh elections in Zimbabwe. Roendera mberi richiti President Emmerson Mnangagwa will not proclaim the date for fresh elections to be held in Zimbabwe. Savarikuva vachiti Mnangagwa haakakwanisi kuyatisa date fresh elections muZimbabwe. Saka reason yatida kunzwa kuti nei asingakwanisi rega timire pareason yacho. Saka reason yacho iri kunzi Mnangagwa cannot proclaim the date for any election in Zimbabwe at the moment because according to the SADC guidelines and principles, that is only done according to electoral laws in a member state. In Zimbabwe, that's done by the head of state or a court of law. Right now in Zimbabwe, following the SADC electoral observations mission SIOM report on Zimbabwe elections, which expressly says the elections in Zimbabwe fall short of the revised SADC guidelines and principles of a democratic election. That simply means the current head of state in Zimbabwe is a product of a flawed electoral process. There is no head of state in Zimbabwe. Aya ndo mashoko anonyazokashamadza, mashoko avhundutsa vanhu kuti aiwa Mnangagwa ari kunzi hakwanisi kuisa date remafresh elections nekuda kwokuti haaziriye mutungamiri, nekuda kwokuti haana kukwanisa kumita mastandards ema-elections. Saka muri yeZimbabwe tibodudzai munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa, pinai mucomment section medu mutiudze kuti munoti kudii SADC zvairi kuyachiti aiwa muZimbabwe zvamufanira kuti hamuna president. Saka pinai mucomment section medu muchilike musubscribe mutina on the bell icon ramotsvana maupdates anokupai pano paZim News Live nekuita zvese zvimahara.